and more stories. Tune into Zim News Bit TV. Uyachena, iwo wacheneswa. Hakuna we kwako anokwanisa kuzokunongeza kukuti uri muroi. Nekuti wacheneswa pa jekerera. Ukumafara? Urikunzwisisa? Ndikangana kumumba zako ezi. Hayi ndakachechedza kumhuri dzako idzi. Ndikatira mutsari manja kuti ndikupona akapita unyabezi kana kuprofita alipo kupata kunongona usala tu. Hanzi kana ndakavaudza kuti vese vakamboendawo kumaprofita kana kung'anga vachibata Thomas ngavasumudze maoko. Vese vanogona kusumudza maoko panogona kusara vaviri kana vatatu chete. Ukumafara? Ukunzwisisa? Ndauza usumudze maoko. Hayi ndivaudze vasumudze maoko. Siyatabisire. Muona zvichitika? Hanzi munoona zvinoitika? Kashiri. Hanzi munoonera vazukuru zvinoitika kashiri chaiko kashiri. Kanoruka so. Kanobhururuka mudenga umo. Asikazere? Asi kanozomhara. Urimbo mpata. Kanozomhara kubatwa neurimbo. Ine ndine urimbo. Hanzi nasekuru ndiri urimbo e. Muru nemiridzo. Apa dzamachita. Dai maona uyu dambo ponda apa. Akafa tozomusa kana ndokona kutorora kuno. Tofea. Ora zino tozomusa mangwana ora zino. Hanzi uyu pane ndatsika pepe ndichiti ananzve tsoka yangu yotsika ndinanzve tsoka yake. Dai mandipa mukana. Ndaida kuti timutendere ananzve ini ndonanzva topikirana. Ndomuuraya nhasi. Mangwana nguva ino ndozomumutsa. Ungalefuna. Ando zvandaida tozomubvunza kuti kudenga kukamira sei. Anokuza ndaona amamuna anandebudiri. Anokuudza kuti ndaona zvivarume zvikabata tsvimbo dzinenge dzekumadhuntere dzakadai so zvivarume zvakasimba zvakapfeka magemenzi machena zvine ndebvu dzirefu so zvine maziso ekati tungunu so ndekudenga. Ndauza kuti kuno kuri penzvimbo yako. Hanzi saka varume anozotaura ndaona varume vakadai asi vandiudza kuti dzoka panyika kuno kudenga hakuna nzvimbo yako. Wandu hanzi anozodzoka naye. Apa ndikangana uyo Tofea Ngoromano. Hanzi iko zvinova ndikatarisa uyo Ngoromano. Akapataka pasi pake panjomba. Hanzi ipo papa akabata pasi peguvhu rake apa. Ana matenda manje. Panotomurwadza ane Iwe. mudumbu rake. Chaichitika basa. Iwe Ngoromano. Ramuka mani Ngoromano. Usagare basi. Haina sekuru chii chinoitika pasi peguvhu rako padumbu apa? Ndopatiri kubva kutoireti zvinondiita kuti Ndani karibu. Ndandiripo here. Anambo twapata padekasa ya polisi hapa. Hanzi vamwe tavabatira matsamba epolisi akati muhomwa. tambai hanzi paenda kutoireti ndakuona here nandiripo here ndagona kuona mapepa ekupolisi chainga iri muhomwe mevamwe vanga vari pamberi apa. Iwe ndangana so ubva katusa mtutu. Ndazondani. Hanzi izvozvi ndatoona nezvako kuti uri kubva kutoireti kunoita tsvina ndazviona sei. Ako. Hanzi ndaona pasi peguvhu rako apa. Uwana zvichitika. Hai munoona here zvinoitika. Munda akwesa kupiri. Munhu akadonhedza mari apa. Kubvunza kuti mari ndeyani inomhanyirwa nevanhu kana twedu. Ndeyangu. Kona mtutu hapa. Asi makaona tsvina. Munoipa kuvhara kana kabudura so. Munhu asati awana atopfeka bhurukwa rake. Ukona iwe tutu ndogo nayo. Handisi kuziva zviyanaita tsvina. Asikopiri. Asi mari inodavirwa nevanhu nevasiri vaende. Kwana kugwa. Kudonha nekudonha kuti mari ndeyangu kureva kuti chakanaka chinodiwa nemunhu wese chakaipa chinorambwa. Ade kana kugeresha. Kunyange kuchechi chaiko. Zvakuipa. Zvakaipa zvakangoipa. Zvifunika rini? Hazvidiwe. Kana ine taso. Kana ini sekuru wenyu taso. Ndizvifuna rini? Patsika dzedu dzechivanhu handizvide zvakaipa. Ungafara? Mazvinzwa vazukuru. So iyo ndifuna kuti uramuke ureweka kuti ndifuna kuchena ndipo kakatiziwa so kwandapita kwa polisi yako ai paye ndakafuriwa nangana so ini ndinayo kwa mutasu funa mndisudzure ramuka. Haina sekuru ndoda kuti usumuke kuti pamusoro ichangamire pamusoro yevanhu vese. Sumuka ndite ndikudza. Woti pamusoro ichangamire pamusoro yevanhu vese muri pano. Ini ndakuda kusiya huroyi. Mira mfuma tanga bwana. Mira changamire tanga wewe. Indoda kucheneswa. Dikira mfuma bwana. Kana changamire vauya
Chiloti vaudzo Iwe Changamire. hanzi mbomira timire Pano Changamire. ndi pasi pa Changamire. Panapa ndotoriwo mwana wachangamire ndomubereki wedu kana tiri pano saka ndoda kuti kana Changamire vauya upe dzishikuru kuti pamusoroi kune vanhu mese muri pano nemichangamire pamusoroi inini Yo mfumu. ndakuda kusiya uroi Bwera apa. Changamire anzoya apa wotaura kuti ndakuda kusiya uroi iye Changamire. wotaura kuti ndakuda kusiya uroi zviya zvandandaita zvekuenda kupolisi ndichinoripota chichi kuti ndakwadzwa ndinoda kuenda kuchipatara utaure kuti aiwa ndichazi kuenda kunoita nekuti ipope ndandafurirwa nanhingi kuti enda unoita zvakati utaure apa Changamire wachinzwa chaunga chese chinzwa So mfumu ndikukumbira kuti mundisunungure so nkaniya chemera kuye uye anakunzwira tsitsi nakuti azakubhagarisa so penao yako iye ndifuna kuti akubwerezere zvikanzi nasekuru iwewo woti pamusoro iChangamire zviye zvandandaita zvezve ndandafurirwa nanhingi saka uroi handichahuda ndabvuma uroi hwangu ndada kusiya uroi hwangu handiri kunzwisa muzukuru hanzi ndiri kuda kukubatsira ndikusunungure kana kuna Changamire ndini ndinogona kukukumbirira kuti udzoserwe pini yako yeusabhuku wazvinzi reva uyu ndomwana mudachemera hanzi ndiye mwana wenyu ita ndichikuru pa mfumu ita pamusoro kuna Changamire Aiwa zvose ndazvinzwa. Chakaipa chinorashwa. Ndizvozvo. Zvotosara takachena. Wabvuma here kurapwa nasekuru tasu. Number 1. Sure. Aiwa totendi. mfumu Changamire funa ngona nkani ngona zadzoka mawa hanzi nawe inogona kudzoka mangwana mukoche iwe wose izwi kuoneka mukoche kuti iwe manikiziwa weka wachitatani weka hanzi nawe inogona kudzoka mangwana kuti uyu ane vafuriri vapesveri vanomupesvera vanopa mazano asina basa saka Aumbozofira mubvunzei kuti anga kufurira ndiani kuenda kupolisi. sekuru vari kutozviona Ndiani akakufurira. taura weka taura wega Polisi ndandinda kutsvaka tsamba yekuti ai Aiwa ngotaura ka. mukutaura ndiana navamwe. kuuza munhu wacho anga chikupa zano iroro rekuti enda kupolisi ukaona ine sekuru vari ndikamureva kumuona ukaona ndikamureva abhakare Mwe kapesa ndinokoshiwa. hanzi aina sekuru ndikazotaura ndega ndinokubhadharisa zvinorema Aiwa zvimwe ndinokoshiwa Changamire. kumureva muromo abhakare simba kabesa hanzi wakangotaura chete mashoko iwayo chete ndindarega kukubhadharisa mombe 5 zvanzi sekuru akazotaura vega zita kuti nhengi hauna kutaura naye here mashoko aya newe ubhakare tsopano achidya kusvika dzapera dzese hanzi sekuru vakazotaura vega kuti ko nhingi haana kukufurira here uchidairo rei handifurira handokubhadharisa mombe 5 tingatopedza 10 days chingodzidya takaungana pano ini ndive njeredza ng'ombe hanzi ini handina basa nemombe dzinourayiwa dese pana pamfumbo anokudya kuzasa matoireti dzese dzese dzaundokubhadharisa paka ndataura zita remunhu akufurira dzinotodyiwa pamba chifi nechaunga chevanhu vese zvikadzapera Changamire pamusoro indafurirwa nanhingi ndiyanga andifurira saka aiwa inini ndakuda kubatsirwa ndikuda kucheneswa uroi hwangu handichahuda ngahupedzwe ndive mwana wenyu akanaka Changamire ndomashoko ari kukumbirwa kuti utaure sekuru vasati vataura vega kuti nhinga Vanhu vakawanda mazita avanhu akawanda. Ndotaura chokwadi mazita avanhu akawanda. handi kuda kutaura hwani chete munhu Wazwani chete. atiavanitere kuwana kuti angwe wani haina sekuda kuti vanhu vakufurira hanzi vakawandisa chokwadi atongoda Wana taura wani manamiki. Anonzi Arnold. Aripo kare. ariko komunogara kubva pano kuenda kumba kwako 20 kilometers hanzi kubva panoenda kumba kwako 20 kilometers Ndotopfuura. mururu nemiridzo Iwe 20 kilometers. Azifuri because Empress 33. agutsurira anongeza sando una nare lewe azure nare paribeka mfumu kareri basi pamunafara na mwana wenyu Aiwa tafara aiwa ndisabhuku wangu hai toda kuti arapiwo zvakanaka. Vana ava hatidi kuti varambe ini vachingokomplaina. yako kudzorerewa hanzi ndakukumbirira kuna Changamire Tinomudzorera pini yake tataitora. Tatatotora usabhuku tatatoda kutotsvaka umusabhuku. amaita basa Changamire But manamike iwewo unofana kufara vana havatobatsira iwe.
unotoona iko zvino zvinhu zvinotofamba zvakanaka. Hapana vana vangapejera kuti zvinatore mubatsiridzi atsibatsire pasina problem. Saka izvozvizive izvozvo unofanira kutofara. Apa unoenda ava vasiriwo ava vadiki ava wajaira vamunoonawo vataura sekuri vati handitsika mutanda ngatipejera apa taitozopedzisira takuchema. Hanzi nasekuru ini ndakanakira kuti handiverengere, handina mangwana, handite chizevezeve, handite chiwandivana. Zvinoita zvinhu zvangu zvese pachena tichiwirira tichinzwisana. Naika hanzi dai kuti akunota kutoimba taigara zvakanaka zvinozorwadza here. Mucherechedze baba imwe baufidini uona ine ndaro zakare ndasiya. Hanzi zvamuri kuona inini vazukuru, ndaiva muroyi mukuru wevaroyi, ndakaroya kare ndikatozosiya uroyi hwacho. Ndikatoona akada kunzvenga ndona uyu kunzvenga ada kuita izvi ndozviziva izvi. Hanzi ndikaona uyu manje akuita kunzvenga ndotokwanisa kutoona kuti auya ari kunzvenga ndoziva zvaari kunzvenga. Ine ndaona kuti kuroza kuri bevhida. Hanzi ndakaona kuti kuroya hakuna profit vazukuru. Inosi yoga ndisaka wakasiya sekura. Ukasvika ukavhura dhoo uya utamanga. Uroyi une profit ukasvika usiku padhoo revanhu ukada kuvhura dhoo kuti pinomba uroyi vanhu vamwe vanorota vamwe maprofita dzimwe nganga dzinozikaisa zvipikiro dzeno. Chipikiro chino chakuya musoro mako kuti chikubomore utanga kutiza futi. Profit ndeipi baba. So ndaona kuti ine tango ranye nini ndondora fitira nchiwapata. Saka ndakazoona manje kuti aiwa beta ndichisiya varoyi sezvo ndakapasa uroyi uhu. Ndakuda kutevera varoyi vadiki kunge ava vari kudzidzira. Ndada kuti ndichawabata ndichawabhadharisa ndichawacheka nyora sekuru cheka nyora shamwari kuma 5000 nyora vachikurwadzisa yakanaramira kubhadharisa. Nekudaro pari zvinotsvaga eresa kuma uyu nawe tivaguse tsopanopa hanzi mufoni namba uyu namwana wachi uyu Thomas nani na Adam hanzi tokugera izvo zvinhu tsvaga eresa ro mugerwe apa vaguswa vatatu apa nzi pari kugerwa vatatu. Pari kugerwa Thomas unonzi Absalom na Adam ndo vari kugerwa vari vatatu. Ko Thomas Junior uyo hazotoredzeri kana akasatoredzeri. Thomas Junior Fala uziva unzazo Simuka Thomas. Ndidi kuzotoredzera. Aya hapa ukada ndo wapasiwa. Anzongosati akopiwa. Saka mukuti ndakatopiwa. Wakatopiwa. Iwe. Uyo Thomas Songompa. Iwe wanzi Thomas Songompa. Ungosati. Chena. Hanzi wachena. Ururu nemirizo. Ramina sabwera. Zauya erereza. Muri yacho reza tsvagaireza muri yacho. Ava kana vagusiwa kuti vakusumuka kuramuka kwenda muzatinya nekudzoka achikarapa asemewe tiye zuva rikaripo tiyangane kuti uyu kana abva marifridhadi tipate zvinhu zvake rero chose retu. Hanzi kugara kwamukaita hapana ari kutenderwa kusumuka. Kusumuka hapana ari kutenderwa kusumuka kana ava vasati vagerwa. Naika kusumuka kwando kutendera ngopinda mutoaleti muchidzoka muchigara apa. Kusvikira reza dzauya ava vagerwa cheko nyora dzavo. Topinda matare totaurirana kuti kana tichinzwisisana uyu ataura kuti ada kusiya uroyi hwake zviro kwazvo. Zvikwambo zvake nhasi nditozvibvisa. Ndokuchosa midiya na usiku. Handitozvibvisa kusvika chena achiri masikati izvo zvikwete usiku. Sipanyanga
Ina nyingi hapa walikuona. Hanzi girazi rangu rine vanhu vakawandisa vari kuonekwa naro girazi rangu apa. Mpenga. Wakamgaji wenyu wakunamulana na Simba. Maya karibuni. Hanzi baba wako ro. Baba wake waliku. Baba wake. Baba wake ndio. Wafuna kupakana. Kwa sisi wazana jiputa kwa watu. Mwamuno wake. Sisi wawadzanai vari kupi? Vari kupi? Mwamuno wake. Kumurume wavo here. Apa wazana ndiputa. Hanzi wadzanai hure. Wanzo here. Ndiye atagona na mamuno wa sisi. Hanzi wadzanai ndiye akaita bonde nemurume wasisi wake handiti ka. Murune miridzo. Okay. Kazi shoke mangwara ruri mukakuma naye paponi. Zvakanaka rega ndinopisa mishonga yangu ndifufudze ndione kuti ari pa anokwanisa kuwanika kupi. Oba. Mazvinzwa. Menyenikire kufamba isi. Simu dzaimbira ndibhodzoka na tateguru matatu. Mshonga wangu, mwemva. Vari kumwa mushonga, ava ndi vari kumwa mushonga, vakamwa mushonga vanoyachiritsira pana. Manwa mushonga here gogo. Manwa. Damwa. Bade. Ndaone makore. Mari makore mangani? Meno ndichingoti kana ndakuseni ndisina kuoflota nemvura inomunywa handidyi chino. Zvinenge zvakavhara nyongo iya yeto nefuro. Saka munomboirusa here nyongo? Inombobuda yomboramba yobuda yoramba. Dai chinobva zvandakaita accident roko rangu rongoramba ruchigwadza meno tichi 2016 harupori rakasvika pakuno ambutetiwa but rungogwadza nanasi.
ivo vanotaka kugadzira zvavaraiti but kugwadza hakusi kupera. asi manga muri apo mabvunzo sekuru vachibata nyaya yangu vaibata nyaya yangu vati ruku uyanga namai vake vati ruku rwangu baba nasisi ndo vanoziva kwaruri ndawa sekudero imimiwo semurume akambofambiro here kuti ndamutendinare here woungana chiripavanirapa kana kuti tsaona iyi yatangoita iyi haida unyatsove nechirevo mambosvaka ndinozvifambira but ndiri kutadza kuzvibata zvinongonzi kwai ndezvedzinza asi sekuru vabva wapinda mudzinza vakabva vataura zvavataura makati baba hai ndikuna munotone bheji rinenge rekwamambo iyi anditi muri mupurisa wamambo anditika dambudziko renyu nderei baba chii chiri kunetsa ndiro kuti kana ndichiweta so weti yangu inogwadza ichitafanga inoda kuvhara yangu ntanga iro rigore rino maimai asi panomboti kana ikada kuzarwa yozarwa ikada kuvhara yoda ungivhari inoti handina kunyange zvenyu sekuru vachikurapai mazuva ranhasi makazoona mukala kana kuti mukaona mari munokwanisa kuzomboenda kana chiremba mombovhenekwawo kudivi ravo kuti chii chiri kunetsa mupurisa wamambo uye nekutsvaga rugare kuvana mangwana rugare rwekuti tichengetwe mukukura kwedu nai ichokwadi sekuru vachibatsirawo kuti vanhu kana chiremba vachitarisawo nedivi ravo zvese zvoita sangana pakati pavanhu chiripo akadiyo dambudziko nderipi raita kuti muyo pakiu yekurapwa ndikurwara mwanangu ndikurwara neyamo makumbo muviri wese ndinoita kubayiwa senge ndiri kubayiwa netsono makumbo chero papi pemuviri wangu zvanenguva yakareba zvakaita ndane gore nehafu ndinomboenda ndinomwa mapirisi ebp nearthritis asi hazvisi kumbopera kuda ndo zvinokonzera kana ndezvimwe handizivi mchinge mabatwa mabhonzo nasekuru pazuva ranhasi handiti baba makadi ripoti makadiripo dambudziko rakuunzaiwo pakiu panapa nderei musoro nechifuva nemabaya zvanenguva yakareba zvakaita musoro watove nenguva musoro nechibaya zvatove nenguva nemaziso asingaoni musha manga muripo padare patanga sekuru tazvo ndandiri zvamanzwawo nemaonero amaita makutsikana mune mubvunzo zvakamira sei indakutsikana handina mubvunzo handakutsikana kuti makambitochemera kudai girazi randionawo ndizvozvo chai zvokuti dai girazi randiona chaizvo mushonga hauchengetwe mukanga vanhu vari kurwara havana kana kutombomira koba hapana kana vanhu vari dambudziko ranetsa ndiripi raida kumoipakiwa ndorohwa nehana kazhinji nekunzwa pagufu zvakawandisa chest yangu inogara ichirwadza kazhinji unogara nemhuri yenyu nemurume wenyere naimuzukuru wasekuru unogara nani iye zvino ndiri ndepi komurume aripi handina komhuri vana vari kumwe ari kuharare mwe ari kukweko zvanenguva yakareba zvakati zvatove nemakore akawandisa mushonga
Aiwa, imwe mvura. Mvura ndio tunotoda. Aiwa. Imwe mvura. Sekuru. Imwe mvura. Bate kapu mvura. Imwe mvura sekuru. Titi unaweza muliesa. Inini wait. Plus baiwa ndokuruma mbirose. Nakumba. Nokosora musana kumbo. Ko baba tuko. Ai. Muri vana vevava? Mwana wedu. Ngondinetsa chitezo zvangu hapana chinofamba upenyu. Paupenyu hapana chiri kufamba. Kurwara ngwa ndingwara asingoti. Ndambudziko roti hapana chiri. Zviri kubva zvazvo kuti kaipfungwa nendangariro. Muri kubva mazodyika moyo naye. Kuti sei? Chave chii? Saka nhasi ndoda kuti endai nekusangana muchigamuchira sekuti tate tacho nzvimbo yokwenyu naye. Kuvanza dzichita netsa. Mina ngihlutshwa isidliso nemabayo. Anengwa zvakaripa zvakati. Ndanenguva nyange ndikangosakura sondobva ndabayiwa. Ameno mumunda macho kuti munei. Nesidliso. Ndatambudzwa nemazino. Mazino? Ari kutadze mazino. Amazino ari kurwadza. Ndikangomwa mvura inotonhora inopisa nechorwadziwa nemazino. Varati kuchikoro nguva dzekuverenga maziso angu anotanga kumbochema kutobuda musodzi lero. Hadimaona. Yeah. Yes, Oi, Burai. Yeah. Pakaipa. Kero yakagona kubata kapu apezi kapi rorovharwa mvura. Ugobeura sekuru. Yes. Chobuda. Funa manzi kachitanzi. Akuyala kapo. Natila manzi. Angana. Hayi. Dambudziko nderipira netsavo. Akati wande. Taurai tinzo. Ndine inzwa chinhu chinoita kunge chibhaya chinorwadza nepachifuva changu pasaida. Chine nguva hachingorwadzi pese pese. Asi chaane makore. Asi kakanga asati kutodarika 7 years. Chinoti chikarwadza dzimwe nguva chinobuda nepamusana. And that same problem inoitika kumudzimai wangu zvakare. Kozoita nyaya yekuzarirwa zvokuti kana kumhanya chako handichagoni kumhanya sepano nokumitiyo. Ndenda kutonzwa ndichitaka kunge nekakararwa so kanondivhara zvokuti ndotanza kumhanya. Kozoita musana dzimwe nguva ndikada kubatwa nemusana unondibata zvakasimba. Saka semunhu akambosangana nezvirwere zvepabonde ndichiri kukura ndaimbofungidzira kuti nditofunga kuti maybe zvingava ndiso. Asi zvinhu zveHIV ndakatestwa kakawanda ndogara teswa tese nemudzimai. Hapana, but nyaya yekuzoona mamasainzi anenge zvimapundu zvinobuda zvichidzima zvibuda zvichima zvese nekumudzimai wangu. Mazuva anofuna kuti kunzwa ndogona kutaka kubatwa nemumusoro wandisingazwisisi kuti wabva nepapo ungozoti gare gare sei. Saka dzimai varipo varikumba havanange vaziva kuti nhasi tinorapa. Indatenge ndawira dzimwe nyaya dzangu dzandandichiwira pamatare panapa pamambo. Saka pandazoona kuti une maactivities akadai ndobva ndatongomanikidzira kuramba ndiri panapa ndichida kuti ndione nokuzwisisa. Pamanga makagara muchiona sekuru vachiita basa ravo mazviona sei? Ndazvifarira zvikuru zvokuti kumusha kwedu zvakare kune dambudziko rokuti taida kunovakira guva rababa wangu. Vangu vakashagara rina kuakwa, but pakazotanga ri mugaka wamusisi wangu akati ndinopedza ndarota ndaota guru tarota guva iroro richibvira moto. Saka risabatwe nekuti ndaratidza kuti guva iroro rikabatwa panodonha vanhu vaviri. Ndobva zvatomira zvakadaro kubvira pagaka vairoro.
kakavara ndigore ripi handibve gore rinezvi uzozvifambira vakangora vachiti patinoita chivanhu chedu nekokudenga kunotaura uchiti Kesari mupezvawo kwake mugone kuzonamata zvichireva kuti makafambirawo nyaya dzenyu dzechivanhu kupera kwadzo nemi kunamata kwenyu kunove kuchena nai munonamata zvisina chipomero. Ndinokutendai. Nosimba makadiwo zvinhu chekutanga toda kutora mukana unokutenda mukana watapiwa namambo isi tiri maaseside kuti tinobatsira mambo kutonga asi zviri zveutano ndinochema une musoro musoro wangu unorwadza zvakanyanya nguva dzakawanda unorwadza uchidai unochidhonza tsinga idzi izvo zviri kutorwadza kazhinji kacho unotopora kana ndarutsa so ndisina kurutsa unotonetsa ndo problem mberi pandiri then mausiku ndinombowa kutsva so mudumbu mangu muchipisa saka kare zvemudumbu kare zvaisinga asi zvino zviri kuenda zvichikura munopisa ndichienda kunorasa mvura kakati wande neruoko unombondirwadza especially manheru. Rimwe dambudziko rakazodevelopa nderekuti engine system yechirume inodona nguva dzakati wande pamazuva ano saka handizozivi kuti kurwadza kwemusoro here kana kuti ndezvezvikandiwa kana kuti zvinhu zvinongodevelopawo kubva muzvikafu handisi kuziva but otherwise ndo zviripo pautano in short. chiremba kuzvipatara makamboenda matsanangura muita chiremba kuna chiremba ndakainda kuchina chiremba ndakainda but musoro kazhinji because pandoenda kuna chiremba kana musoro uchindirwadza stiri chinhu chandowanikwa chakakwira poshuga hapana, HIV hapana, but chinhu chinenge chiripo kana musoro wangu uchirwadza BP yangu inenge yakakwira ma 190 over 110 or so. Vaindikurudzira but ini nangu natural handihadi ameno kana ndogona kupedzera ndamamwa but ndandimadi ndinzwa mwiri wangu unopisa mbona apa unoita kunge chinenge chiveve nemusana musana unoita kunge mune zvinhu urikumbofamba here muchinzwa kuti zvikukonzereswa nei? Ndakambofamba but hapana zvisautenda kutendai. Saka zuva ranhasi ndinoti makuru kusangana nachiremba statiguru sekuti tatsvanobva nekumozambiki naye asi vakauya kuzobatsira nekununura dzinza rovatema. Nepo patinonamata tinoti mutisvitsire kuna musika vanhu tichedza kutaurira vadzimuri kuti vatisvitse kumusika vanhu naye. Ndinokutendai. Tiripo makadini. Tiripo dambudziko rati nhasi regaendirapoona tateguta shura kamera inini ndingati zvikuru musana asi pane rimwe dambudziko randakazocherechedza kuti kana chinoita tsvina zobudisa ropa so saka handizivi kuti popaya kuti chii chakutoitika. Makambosvaka hazvina nguva yakarebesa ndisati ndazvitsvaka asi ndengo vanhu vanenge vachingondirayira kuti tsvaka mishonga yakati tsvaka mishonga yakati ndichizama-zama kuti ndione kuti pekupedzisira apa zvishwa ndakambowa chiri ngokuti handizivi kuti nechishona mushonga wacho unodaiwa uchinzi chiwa ndakambopiwa nomwe uchinzi tura muti uyu asi hapana chakaita pari zvinhu zvakati mirei saka ndinyatsoziva kuti zvakatostopa here kana kuti nekuti zvinoitika apo neapo asi hazvina nguva yakarebesa.
matireka nditore mukana uno ndirapoona zveshuwa zveshuwa musha uri mwana mukomana uchishanda pasina chaunobata dzingava mhuri dzako dzigokura dzichitambura dzichidetseka sekuru vanoti uyai kwandiri kwavari ivo ndo madzitateguru atinotaura kana tinamata pai tinonzi ende munooneka Kesari mumupe zvowo kwake mudzoke munamata vanenge vachireva madzitateguru edu kuti gone kusangana neumambo asi chekutanga takatanga takudza takasatuka vadzimu vedu nekunamata tinonamata nepo nekudhara vaiti vadzimu vavo vaenderwa pamuhacha naye munozviziva vaiitira kuti tigone kusangana neupenyu hwedu tigone kurarama tabva kumuhacha tochizoshunga nguo yedu tienda kunonamata vanenge vachivharidzira utenda hwandataura denda nematambudziko ese andataura mandinzwisisa ndatomboiwa programu ichitotaurwa paredhiyo usiku vava vachitopikisana chikristu handitika ndinokutendai kana muchitsigira tomboratidzwa neumwe wenyu apa chinzi zvava chichibuda padokuzenini miranditsvage ndiro sekuru ndikuuya ndatopedza ndisari munhu wani akutendai endai kumvura amira aiwa ngatopire vanhu vakawandisa taisai mwamai manje hamuzokwanisa aiwa imwe imwe urutse eka moyo wacho ndoti murutse zvemiri mudumbu imomo warutsa ndikambonga tsanangudaise kurobert inini ndenge ndakasunga ndinosangana namai ashabuda ngatoshandisa mapiritsi ndikatisebeda shandisa mapiritsi kuyafe azvishaita mbali Kujende kwenguzo na kushoya museruko ndogarazuka Andina badala kemugwe Kujende kwenguzo na kushoya museruko ndogarazuka Andina badala kemugwe Soyo mopeko na muti museruko ndogarazuka Andina badala kemugwe Sere mure kuwaka duka museruko ndogarazuka Andina badala kemugwe Sere mure kuwaka duka museruko Andina badala kemugwe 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 Power!
Power! Power! For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV